weekend yatabve saka pana birthday pa next pedu birthday yavo ka vaingogara vachingoti sister eni mimika aya makanyanya muneka body kandinoda saka ningoti birthday aiwa zvezve basa renchichichipepa saka birthday vai umwe musi ndobva vandishedza svika ndodono tinonotengera mvura inotonhorera ndikati bo mbava ndipa mari yavo mbva ndenda unombva ndinotenga mvura ye 50 cents ndobva ndadzoka mbva ndavapa saka ndavapa manje ndakabva ndamira padhuze navo batingangotaurawo nyaya dzimwe nyaya chitoita nyaya pai senyaya dzitaitaranidze kuti sistrini mune mufesi ndikati ina ndite zvemafesi zvikanzi shuwa ndikati kanzi abo saka after that ndokubva ndatanga kuita sei kutaura navo zvimwe zvezve zvenyaya after that saka vandisobira padhuze vachida kundirova maoko mbva tarova namaoko paipai tarova namaoko nabridha vai amene panika mukafeeling kanga ndakabatwa nako soke kuti bidho zvikanzi asi bo here sita ndikati yabo bvatarama ndikavamira ndakavatarisa pai vachiita zvavaiita ndobva nditi ndikumbira ndita mudzichidhina mbva ndatovapa chidhina chavaida saka pai bridha vai tagara ndobva vasvika vogara pasaidi neni zvezvo zvekugumana zvezvi saka ameno zvakangoitika ipapapo zvekuti unoziva uchingogumana nemunhu ropa rako nerumwe munhu ka ndinenge muzvinzizisa sakukuitawo bridha vai ndobva tagara bva tatanga saka ameno zvakangoitika ndobva ndatanga kungovabata juzi ravo ranga vakapfeka rati bridha mamufana kupfeka zvinhu zvakadai chichipai zvikanzi saka ndofana kuvaka ndikapfeka chii zvikanzi ndikatofana vakapfeka zvinhu zvebasa saka nabridha vaiva kutondipuruzira makumbo takagara paipai pachidhina takazembera jiraho saka nabridha siti ngatimbopinde mumba mumboona zvandiri kuita muzondishedzawo kana mauda kuvakisa imba yenyu abva tapinda mudheni muya mumwe tapinda mudheni muya nabridha ndobva tanga ndiratidza zvavaiita vachiisa silingi vachigadzira matiles saka takabva tangoita kunge tadhonzana mukabathroom mukanga kari mukati so tadzonzana nabridha vai ndobva ndatanga kutovakisa bridha yokutanga kutovakisa mafeelings angu ndobva anyatsokuita kuuya bridha ndobva ndobva ndavakurura bhuruku rangu vakapfeka ndobva ndasana ndakapfeka sketi ndobva simudzira kasketi kangu aka ndokubva vatanga kundibata magaro vachindipuruzira bridha vakaiti aiwa sistringa zvapanapa izvi ngatitongozvipedzisei ndikati abo haisipureshi bridha vanga vane muzvambu ivavo vanga vane mboro bridha ivavo imwe yekuti aiwa haisi zera ravo ndokubva ndavabata ndanga kuvapuruzira vabata mboro yanchi vaita sei mukatisesemira nyatso ndobva ndigarisa inonzi chii pasinki yemubathroom ndokubva vatanga kundisvira ndikanyatsonzoti right unozopanoti pekuti unonyanzonodhungwa panonaka so pekuti unonyatsonzoti izvo hazisi zvega izvo ndobva vanhu ndikanyatsokuvagreba ndokubva ndavabata ndobva ndakanyatsosvirwa nabridha imwe zvokuti ndakanyatsonzoti parapa ndasvirwa ndofunga bridha yavo vakanditundira hangu bafe vakanditundira bridha yavo vakanditundira baninika ndakatotundawo neniwe papa kozi masviriro anga ndaitwa nabridha asi normal bridha vakandisvira kunyatsonzoti panapa ndasvirwa guys kunyatsonzoti pana ndasvirwa kozi bridha vakanodhunga panonaka chaipo chaipo hamungambozvinzwisisa